You say guys. Yeah. You know day number 3. Namte. Oh, Uno fizuka. Number 3 day. now maba. Now. Tabaka now. It has a Vananga tunaenda kushuka madijete akati ko chichazoitika. Ngoda ndikuri yanemo. Day 1 patakauya. Takati tinangana hembe dzekuchinja. Takati tinangana tarisire kuti chavata kuno kwemazuva maviri. Ndokuzomuka retatu. Tinobvise izvi zvinoda. Ndokuzoita retatu tiri pai tiri mudondo. Taita retatu tiri mudondo paya. Zore kutanga takashingirira nedzatakabva nadzo. Repiri definitely ine chimwe chachanikangota chinaiti chaingowo mumota nacho. Retatu ngati panapa kuti ashuwaka hazvichadi. Toenda same day 3. Vabvawo nedhiri nguo imwe ava ndobva tati zvotoita hendei kumachina shop aya kwakuinda tose imomo nokuti dzimwe dzadzazara madhaka nekumburuka pasi kwataiita ikoko muchamaona mavhidhio mamwe takagara pasi mamwe tida kuvata usingambovisi kuti chipitika. Hino paya chii ndobva taenda muchishopu chemachina ndobva taonawo dzairiva $3, $4, $5 matichitenga ndobva takatotengera hembe idzi dzatikapfeka idzi tatoona kuti tinozokusvika sei idzodzidzi atakapfeka idzi tese haina angutozosara kugana naangozve nakatozoti ndokuti hangu mbuya mai Maria Musande bamba kaipa zvemafashani kwakutosiya vana ekera mazikoyadhora zvinotoita sei tinokusvika sei ndokutotsvaga zvitauro kuti vanhu vachinyatsoti nesipo ndizvozvoandati vedu vepanapa tototsvaga mataura nesipo nokuti hazvichazodi zvingazvoda nyangwe tinzekera even kini yasuyu ukatomutsvagewo tsvake chitopu toramba takade hembe dzese dzasviba. Saka tiri ipapo regai tingoti rwendo rwedu ndofunga izvozvo toti rwagurwa negurwe kana kuti ndo pakaperera saungano here. Asi tisati taenda ipapo ngatimbotanga tadzosera sure tozowadza muvhidhio yepiri zvaitika zvise nhasi. Ngatimbotaura zvakaita zuro. Zuro tamuka 6:30 dzachaya taapachi paikaratidza kuti nhasi topedzerwa tapinda wakangodonhedzerwa chandoziva chekuti zuva rose kinyesi wakangodonhedzerwa misodzi iya inopinda yoga 30 minutes dzingopera ngati moto uya apa 30 minutes saka 10 o'clock ndo 30 minutes padzakakwana from 10 o'clock kusvika kuma 2 p.m. vamutare vaiva panhamba 4 kusvikana 2 p.m. vaiva panhamba 4 tatotiita fara zvatoita pakutoonedzwa kuti madhokita ngatiuya kutheatre vanhu vadi vawandisa vekuti vapakwe maziso vaya ndofunga tadi paya tatosiyiwa isingoti dhokita vari kuuya dhokita ndobva vadi vatoinda paya unoda kuva murumu medu mayafanirwa kutarisirwa ndokubva atonzi kutozviva chitozamva kunzi arikatanzi tikuudzei kuti mozvo yamangwana 2 o'clock dzemasikati guys andikunyebera ipapo takatashata asi tichiri ipapo takamhenge tatashihope zvakuti pabikini asakwanisa kuita sei kuti maybe apuwe zvimagirazi kana kuti oitwa sei because pane mwana anga angosuspecta kuti maybe masaka akazara mvura saka tiri vanhu ka hatizozivi kuti kuzara mvura kuti kudii umwe akambototi maybe inogona iri glaucoma wati imo mukati mataipinda ndosika ndakati zuro paipa ndaisiva ndiri kumeshena because unogona kumeshena kuti kina zvinoonera pedo pamwe asingaoni pedo kuti uyu munhu wekutanga akati are you sure kuti anokwanisa kuona kati ina handikwanisi kupa ichi final decision kana kuti final conclusion yenyaya yake yemasake regai mugona chiremba saka ndoada tikamirira ipapo panhamba 4 kubva time handikuriyayo kusvika kuma 2 ndikandotoita sei vedu vepapo panguva iyi kana ndakabvupesa ndagiva up kana tauya kuzongodonhedzerwa misodziyo yemaziso here that's the only thing chatafambira here ko haude vangotiona hawo kungofambira kudonhedzerwa muona manje. So from there like passion yangu yange rozoti
anokwanisa kuoneka kana kuti anokwanisa kuita action ikati magirazi zvawo chiro chicho kwesa kuti aone maybe kuregerera munhu asi achitokwanisa kuona I think ndopa pane donzvo redu asi tiri ipapo manje tabva patataona pakanzi school of deaf ndikati maimuchairi mazvionera kuti pane school of deaf ndikati kana pakudzoka kudai tikati guys todi tariliswa na2 tovata here munokatoita sei ndikati regai ndese ndichange ndaforera baba namama because tikuvaudze ndo zviripo tohauta noti kudii pakati toshingirirai nekuti matoveko mogozodzoka sei musati maziva kuti anokwanisa here kubatsirikana vatotifonera paipa airtime yacho ingabatiki tichiri ipapo zvakare ndoremember kuti takazoenda kune madepartments anenge 2 kune kunzi kusaidi kunonga kwanzi school of what kota rimwe saidi racho rinonzi hanzi ndofunga rinenge rine macrash what futi saka pakuvhudza paya takazoita problem yekuti pacommunication yo zvakare masign language anyatso kumagona hangu chaiwo but kungoti obvious munhu akadaiwo so kureva kuti obvious pamwe murume akatiwo kudai kureva kuti pamwe akasimba ukaona munhu yemozodii so takazoya tikabatsirwa nyangwe madha vanoshanda ipapo I think she's a lecturer paTeachers College unfortunately ndakanga starawo but vakandipa starawo tori mufoni mangu ndobva vatsanangura vakanzi anoita seve ndavaudzozvipo zvikanzi ainangu handishande apa asi regai ndifonere vandomboziva aishanda apa aizova lecturer kuMSU ndofunga anonzi Wakonda ndobva vatofona paya vatofona ndobva Wakonda vatonzi tipe taure navo takamira pagedhi revanhu veschool of deaf pakavhagwa ndikavatsanangura kanzi anoita sei but vavatsanangurira zvese vakati no imi mozva chii zvaitinawo zvakakosha pamwana akaita sakenius eyesight chitangai mahwa kuti kueyesight vati kudii ndokuti ndizoziva kuti tinokubatsirai sei kana kuti ndinokurifeya kuna anokubatsirai sei ndo zvakaitika zuro kati asati aziva kuti unoona kuti haoni vakati kana wanzi unoona tozokupai next chinofamba sei kana wanzi haoniwo definitely in most cases you end up makuenda kukapota saka vanhu even some of the doctors vaitoti maybe anokwanisa kubatsirikana kukapota kunoitwa zvebreu wati nekutrena kuti yaziva kuti mamaso zvinofamba sei ndofunga saka ndozvezvimwe izvozvo saka maybe in future kana zvikoro zvakwanza zvavabvunza kuti olraiti zvavafana ipapapa tovaona kupiwa nonzi maizvanerwa wacho ipapo pacho vanzi ndo vanotesta kuti hearing yakamira sei kudidi savainzi avapo notori neroom hanzi inotoitwa izvozvo izvi tazozviudzwa nhasi patadzokera futi asi ndodzokera zvazuro tadera tavanavo vakati munoema kuzinda kuna maizharerwa mangwa kana mapedzerwa kumotsvaga maizharerwa kubatsirai ndovanoita zvokutesta kuti mwana anohwa sei tikati alright tinokwanisa kushingirira futi toita chikill 2 birds with 1 stone maziso nehearing yake yacho iyoyo kuti yakafamba sei saka ndobva tatoti havamuchairi kuti tidzokera because vamuchairi vakavati ini ndinotokotera zvamunoda imi kana matoenda kumba tongoenda kumba kana matogara tongogara maona ndikati ndinoziva kuti chika hazvibasi kuti tavata tosorazve tongodzokera but tisingazivi because chaizogwata chekuti taizoenda tichiregreta dai takangoziva kuti dambudziko nderei saka nekuda kwaizvozvo takabva taita sei tadzokera mutaundi muya ndokundotsvaga sadza redu kwaoke kwandakazenge ndapumwa zvakare umbavha second time ona manje zvazvakare chauitirai mastori time umbavha vacho ndakapumwa meno maybe there was a spirit following me I don't know maybe wondanga ndingoriwo suspect kana pane mumwe munhu akamboba akafanana nenayo no idea because like I can't be a suspect twice musame shop nemunhu one ari kuramba achindisuspecta why is it like that saka ndizoziva but todzoka hedu kune yadi ndobva takazoenda futi kunovata kwatatamburadziwa nani natari mazani ngiyauya ndokubva tadzokera tikatowana pekuvata zvakare zuro uyu saka asi tichiri papa I remember vamuchairi vaidanza dani handili kusvika chitaurai mega ndokwadi papa kaoma tiurye chikafu kudai uchingoona vamwe vachingopinda nehwisiri vachipindwa nokumadhoma iri matatu zvazvakaoma ndandakangonzwa mweya wangu wakaguta nokuda kwokuti ndasati ndaona information yakakwana saka hazvaimboita kuti ndifarire kudya ndisati ndaona kuti ripoti yabuda yakamira sei panyaya yemukomana yemwana iyi
saka zvinhu zvanga zvakatondomera ndakazotonorya sadza manheru ndatoona kuti shuwa zvinhu zviri kuda kuramba zvichidi zvichisunga asi tinoda kutenda Shema akandiprotecta zvikanzi kana vamuchari chiregai kufunga zvokuti tidi tiinde kumba ngatichitongoshingirira tidi tionzwe ripoti yakadi yakanaka saka zvokwatinokutenda ivo Shema zvokwati murambe makadero shuwa naMwari Mwari akuropofadzei nokuti zvinhu zvenyuka zvichakomborerwa naMwari nokuti rudo rwamunarwo vashoma vangakwanisa kuita seizvozvo pamwe maigona kuti totoziya izvi ngatichinda but vakazama kuda kugadzirisawo nyaya yemwana wangu iniwo ndikati aiwa regai ndirambe ndakadzigira kana vati vakadzigira ndokudzigira ndiri pasaidi zvokwadi mwana uyu unoda kutendwa uyu Shema uyu une rudo rwusingaiti takabvapo tikazoonekwa nadhokuta kanzi chipindai pamubhedha mutsvete pamubhedha chinosvika pamubhedha paipai taifungidzira kuti chiremba vachasvika kuzoona mwana pati tiri mukati mokumira takatimirira chiremba mumwe wacho naasistende akabva atoya akati aiwa munobva kupi kati atobva kwagutu kwagutu kati kanzi manje chiremba vari kuda kudii vatoda kutoti vabude vaende kumaoperations evamwe varimo mukati mumo kati tachikumbiravo nokwadi takangosiyawo vana vari vega saka ndachikumbirawo kuti mutibatsire tirinde tava neinformation yakadi yakakwana zikanzi regai ndimbonovanzwa pavakaenda kuya akatowanika chiremba atobuda muhodhi yachoni saka hatina kuzokwanisa kuona chiremba panguva iyoyo takangozotobuda tikabva tadzoka ndopatakati inozva zvakona kobva vazamawo kuuya kuno kune vanoita nezvenhikirikiri nezvekudzidzisa ndokwatakazosvika kuya toowanawo vakatipawo mazano okuti munofanira kudai muchidai zvokwadi ipapo pana mai vakambauya vakatoita zvekuzotitevera tatodzoka zvenemota tichizama kutsvaga pazvikoro zvacho zvanga zviri ipapo kuti tiwane ungatipawo ruzivo nezveipapo vakasvika kusvika vazofonerana nevakafonera vanhu vanga vachitaura varwakunda kusvika tabva ipapo kata inotodini tirendei tozozviona tichifambisa tikukwanisa kuti tiwane mari yokuti tinowana pokudi pokurara because tatisina mari mari yataatinayo like takatenga ma3 dress hatisi kunyepa yanga itori shomawo saka zvisineiwo taurai zvadero takakwanisa kumanya zvechiwawo kunosvika kwabva vabata line ndokuitawo wanawo mari ati chirega titange tadii tatsvaka chikafu togochiwana kufonera vaya kwatakandomborara kuitira kuti vachichengetere kana marumu maviri tigowana kudivo pokuzorora zvokwadi zvakaita saizvozvo apa takapota tasvika pazara apa doko yanga yatozara paloji yacho iyoyo asi zvokwadi nekuda kwokufamba naMwari hazvina kunetsa takangosvikawo tikawana pokudi pokurara zvakanaka ndokudya chikafu chedu ndokupedza nokurara nhasi mukatikati hatigezei vedu wetione kuti tidii nhasi tomboimirira ipapapa kuti tokontinya yanhasi imwe vhidhiyo maiyekera chimbotaurawo experience yenyuwo ini ndinombangotaura kuti zvazuro taimanyiswa muchipatara kuti budai panze panongosara munhu 1 tichida kuzamawo kuti tibate malaini tichida kuzama kuti vapinde mukati zvione kugadziriswa asi kuti tatotoshungurudzika ende takashungurudzwa zvisingaiti zvatati tisingambofungiri kuti ndo zvichaitika hongu hako chikafuka nozaka uri panguva yekutambudzikaka chikafu shuwa chero ukadya zvakadini hazvishandi takamarya mazepe tasvika ndawa sebepa sechiko ichiri zepe rinoita seshomwe takati zvakazoti nokuda kwokufamba naMwari Mwari unongotungamirirawo hazvingangoti uzoreseki pese saka izvi ndezvazuro todzoka zvitokupa update yanhasi